Ini ndiri mukadzi akaroorwa, ndine mwana 1 nemurume wangu, and tugere hedu bho zvekuti musha takavaka. Pari zvino handina maproblems nemba yangu. Chandiunza pano, ndine mukomana wandakamboita tiri kuhigh school. Ndo first munhu wandakatanga kuda, asi zvekurambana hatina. Takangoita zvekushayirana time yekuonana. Nekuda kwebrother yangu yaiva strict. Tapedza school takazomboparadzana, ndobva ndazoona friend request, tikataura ndeipi zvikapera. Wakaroorwa here? Ndikati ndatova nemwana. Iye akati haana. Kubva ipapo hatina kuzombotaura tese, asi ndaneta nekurota ini. Kutaura chokwadi ndinge ndichitomurota ndichiona face yake, tichitotaura nyaya, pamwe pacho ndichitomuwachira hembe. Zvinoita here kumubvunza kuti chii chauri kuita naiwe, because anogona aine zvaari kundiitira. Ndo maspiritual husbands anoshandisa face yemunhu. Kana ari iwo maspiritual husbands anodii kushandisa face yemurume wangu? Ndafunga kumunyorera message ini. Hama ndoita sei naive duwei? Ndimubvunze kuti ndiye here kana kuti pane zvaari kuita here, kana kuti ndizive kuti chii chiri kuitika. Ndibatsirewo hama dzangu nema advice.